Mangwanani akanaka tinokukamishira zvekare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakurirai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumamessages edu emuzuva ranhasi. Hanzi hello mukoma Nashi, please hide my number. Mukoma, inini ndiri mukadzi ane makore 23, ndine mwana wangu 1. Nyaya yangu yakamira so, kunyora kudai mukoma ndiri pama 1 2020 ndakadanana nemukomana wangu kumusha ndikazouya kuno muna November. Handina kuziva kuti ndainge ndatova nenhumbu. Ndakazotozviziva ndava kuno ndanga ndabirwa foni apa kuti ndikwanise kuudza muridzi ndanga ndisisina pekuti ndikwanise kumuudza napo. Ndikabva ndagara namama vangu kusvika ndaona kuti hazviiti kuremedza munhu, so ndakabva ndabva. Then kwandakazosvikira ndichiuya kuno kune imwe place kwandiri now, ndakati ndichigara nasisi vangu. Ndakagara nasisi kwemazuva mashoma, munhu kwava kunditi nditsvake kwangu kwekugara. Apa ndaiva ndisina kana chinhu. Munoziva mukoma ndakapererwa, akabva andidzinga ndikatanga kungofamba mukoma. Apa nhumbu yangu yanga yatova ne5 months. Ndakabva ndasanganawo neumwe murume mukoma. Murume uyu akandibatsira, asi takati tichisvika kumba kwemurume uyu mukoma, baba ivavo vakabva vanditi kana usina kwekuenda wava kutogara neni pano, wava kutoita mudzimai wangu. Nekuda kwenhamo yangu mukoma, inini ndakabva ndabvuma. Baba ivavo vakabva vatanga kundichengeta kusvika ndazozvara mwana wangu. Kusvika last year vanhu kumusha vakabva vati mwana ngaauye. Baba vaye ndivo vakaenda nemwana wangu. So nyaya iripo, baba vemwana vanogara kumusha muguta guru, kumuudza kuti mwana ari ikoko. Munhu ava kutanga kutondituka, ndokubva andibloka. Ndokubva ndatsvaka hama dzake kuFacebook, ndokubva ndatanga kutaura navo. Nezuro akandi unbloka kwaisiyana nehama dzangu. Ndikamupindura, iye akabva anditi ndinoda kukusota iwewe, ndiwe uchaudza vamwe, nekuti ndainge ndangomuti chengeta mwana wako. Mukoma, pari zvino ndiri panguva yakaoma. Apa munhu ari kugara nemwana wangu kuZimbabwe anotaura zvaanoda mukoma. Inini ndainge ndichimboshanda, asi basa rikabva rapera. Ndainge ndichiti pano nepapo kana ndikatumira 20 US kwai ishoma. Now ndava kushanda, asi mashoko andinoudzwa anorwadza. Kwai mwana iyeye ndinomutumira akadzoka ikoko. Mukoma, inini ndava kufunga hangu kungozviuraya, nekuti zvinhu zvacho zvava kundiomera. Apa munhu wandainge ndigere naye akandipa chirwere ndokubva andisiya. Mukoma, ndiri kurwadziwa. Ndanga ndafunga hangu kuti kana paine munhu anoda hake mwana wangu, ndobva ndangomupa mwana wangu. Ndiri kurwadziwa nekurwara kwandava kuita. Nezera rangu ndiani achandidawo mukoma? Kana paine murume hake ane chirwere seni hake anoda mukadzi, please mupeiwo nhamba dzangu. Vedare, that was a message yandakareceiva ichibva kune mwanasikana such a sad story, but as per a request ari kutsvakawo munhu wekuti ange achifambidzana naye. And also haidi kana wakateerera, please tag me again because chat rako rakadzika kuzasi. I've been looking for your chat, I cannot find it. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nashi, inini mukadzi wangu ainge achishandisa matablets emahips, now ava neshape yebox. Makadi mukoma Nashi, inini ndiri murume ndainge ndichiita gumbo mumba gumbo panze, ndiyo yandainyanya kuda, ende ndaida vakadzi vaya vane mahips. Ini amadhamu vangu muslender, asi ndainge ndichingomuda akadaro. Ko madhamu ndi madhamu zve, kunze uku kuda kwainge kungori kwekungoda kuwana chinoita kuenda nacho out nemafriends. Mukuita izvi mukadzi wangu akabva aziva kuti ndinoda vakadzi vane mahips. Ndipo paakaenda kunotenga matablets iwaya emahips avo aya, akabva atanga kusimba zvishoma nezvishoma. Ini ndainge ndichifara kuti at least ava kuitawo zvibhonzo, asi kakazongoramba oenderera mberi. Ndikamuti ko baby, why wava kunyanya kusimba? Enda
pataenda padiet handaiziva kuti iye ainge achishandisa mapiritsi. Mahips acho ava neshape iya inenge yebox netukumbo tutetetete veduwe. Hazvitombotarisiki zvachose. Ndakambomuti amboenda kumba kwavo ndikaona azodzoswana natsano vachiti uri kuda kurasira ani kuti adai. Handiti ndiwe wakazvikonzeresa nechipfambi chako, handiti unoda mahips ndiwo aya. Veduwe ndibatsireiwo, ndoita sei? Ndini ndakamuti inwa mapiritsi here? Ndaingomuda nekuonda kwake ikoko. Ndoitawo sei? Ini handichamuda kuti nditize pamba, handina kana sendi rekunoloja ende handichaende kubasa. Zvakangoma hazvo veduwe vedare. That was a message yatakatumirwa namukoma vedu. Rekaiti vataenda panyedu inotevera. Hanzi, hello mukoma, please post for me. Ne weekend ndakaenda kumba kwe girlfriend, saka akati achigeza foni yake ikabva yatanga kuringa apa yainge iri pa silent. Ndikabva ndati regai ndinomupa. Saka girlfriend yangu uyu imba yake yaanogara ine bathroom mukati, saka aigeza akavhura door zvishoma. Ndakati ndava kuda kupinda kuti ndikwanise kumupa foni yake, ndakabva ndaona kuti ainge achiitira Weti mukapu, saka ndakabva ndadzokera muroom make apa ainge achibika nekuti mune shared kitchen macho maanogara. Akangopedza kugeza nekutotanga kubika kuti inini ndinge ndichimubvunza kuti ko Weti yandakuwana uchiitira mukapu ndeyeyi. Ndakabva ndanzwa kunyara nekuti inini negirlfriend yangu uyu tine only 2 weeks tatanga kudanana, but hana yangu haisi kukwanisa kugadzikana nekuti paakaitira Weti akabva azvipukuta kuzasi kwake nekamwe kamucheka kainge kari kered, akabva aisa kamucheka ikako mukapu yainge abva mukuitira Weti. Chikafu chaakabika takadya hedu tose, but kapu iya akabva apinda nayo muroom make yainge isisina kana chinhu. Akabva aisa kapu iya muwardrobe make ndokubva akia. Now ndiri nowe mukoma nekuda kwenyaya iyi. Kana mukaposta please ndiziviseiwo. Zvinhu zvacho zvaitika pa 2 weeks idzi zvakawandisa mukoma, zvekuti kudanana kwedu handisi kana kutombokwanisa kunzwisisa kuti zvakanyatsokufamba sei. Inini ndinoitawo basa rekuinstalla ma DSTV nema wifi, saka murungu waanoshandira ainge achi-upgrade wifi yake. Ndiko kusangana kwandakaita negirlfriend yangu iyi. Help yandiri kuda ndeyekuti kana paine zvandakaitwa please ndingaitawo sei. Ndine mwana wangu ari kuZimbabwe, handidi kuti ndizovharwa pfungwa ndikabva ndakanganwa mwana wangu. Hey, zvakaoma vedare. That was a message yandakareceiva last night, then I posted it go Facebook. Regaiti vataenda panyedu inotevera. Hanzi, makadi mukoma nashi, ndinokumbirawo kuti kana muine namba dzevanoita go back to sender venguo tsvuku, ndatambura nemwana wangu musikana ane 13 years nekurwara. Gore rino haana kana kutomboenda kuchikoro, apa anga achifanira kuti ange achinyora grade 7 yake this year. Kwese kwatiri kufamba kuri kungobatwa baba vacho kuti vari kuda kuti vange vachimurombesa. Ndafamba nzvimbo dzinosvika 14 tsananguro ndidzo dzimwe chete, but kuti vapedze dambudziko zviri kuramba. Please I beg you, ndibatsireiwo. Zvakangoma hazvo veduwe. Kana kuine vanokwanisa kubatsira sisi vedu ava, please inbox me tuone kuti vangakwanisa kubatsirikana sei. Regaiti vataenda panyedu inotevera. Hanzi, hello vanzvadzi, please ndivikeiwo. Last night ndakati ndichiverenga nyaya yaHaiti ainge akaona girlfriend yake ichigeza ndokubva yaitira Weti mukapu. That is what happened to me. Mukoma nashi, inini ndakanyengwa nemurume wemunhu ndikabva ndabatwa nemukadzi wacho, but I was already pregnant, but murume uyu akabva andiitira utsinye. It is a long story mukoma nashi. Kana ndava kubasa ndichaita voice note. Ndakamuudza kuti inini ndainge ndava nenhumbu yake ende ndanga ndisati ndaita mwana. I wanted to keep this child, but murume uyu kwava kundibvisisa nhumbu iya ini ndisingazivi. So out of pain ndakabva ndaudzwa vamwe madzibaba panguva yacho
I was still in Cape Town ndikabva ndadyisa murume uyu, but unfortunately akazozviuraya. Please tell mukoma avo vafambe vakwanise kurutsiswa. Hey vedare, that was a message yandaka receiver ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Will be waiting for her voice note. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi elo mukoma nashi muri seiwo. Mukoma ndiri kutsvakawo rubatsiro rwenyu mukoma. Inini ndine dambudziko, ndiri kutsvakawo vanhu vaya vanobatsira, especially vekuchechi. Ndahwa nekudyirwa mari asi chabuda hapana. Dambudziko randiinaro imhepo yechikwambo yakagadzwa pandiri. Ndafamba ndichiedza kudzinga mhepo iyoyo. Ndasvika pakugumirwa. Please ndibatsireiwo. Kana kuine munhu wamunoziva ndatambura, hapana kana chiri kumbofamba muupenyu hwangu. Ndakambofamba kun'anga, even nekumaprofita, asi chacho chabuda hapana. Handirari, muviri wangu waperezeka nestress. Ndibatsireiwo mukoma nashi. Inini ndinogara muJoburg. Ndichatenda mukoma nashi kana ndikazowanawo anokwanisa kundibatsira. Vedare, that was a message that I received ichibva kuna Haiti. If you are in Joburg, kana muchiziva kwekuti Haiti uyu anokwanisa kuenda akabatsirikana, hanzi I want help kubva kune vanhu vanoita zvechurch, please you can write my directions mu comment section kana kuya ku inbox kwangu and I will forward that message. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadii zvenyu mukoma nashi. Inini I am cheating on my boyfriend. Actually ndiri kudanana nemukoma nemuning'ina. Ndiri musikana ane makore 28. Ndinodanana nevakomana vangu vaviri, asi ndakatanga namukoma asati aenda kunze kwenyika kunopedzisa degree rake. Ndipo pandakazosangana nemuning'ina wake uyo asingatombogoneneni zvachose. Nemukoma wake taidanana, asi kuti aizviwanza zvinova zvakazoita kuti ndizowana mumwe. Maybe iye achizviita aiti sezvo ainge ari ega pandiri, painge pasina kana umwe mukomana, nekuti foni yangu aikwanisa kutoitora obva atoenda nayo kumba kwavo for the whole weekend, and the weekend yose yaitosvika pakupera pasina kana kumbopinda any phone call ichibva kunani. The calls aingopinda pafoni yangu aingova macalls ekubasa, aibva auya obva andiudza obva adzokera nefoni yangu. Zvimwe zvezvinhu zvaaindiitira, aiti kana akanditengera something, kana mukangonetsana obva atanga kukurova kana kukutorera zvacho zvaanenge akutengera. Mafoni ndaishandisa mafoni emhando dzepamusoro, but foni iyoyo waikwanisa kungoitorerwa anytime. Kana akakufonera ukanonoka kudaira aikutukirira pafoni. Sometimes he would even drive over atouya ondibvutira foni apa ndinenge ndiri pabasa. Ndaigara ndichingonyara nezvese zvandainge ndichiitwa nemukomana wangu uyu. There was another time yekuti ndakamboenda kune imwe nzvimbo ndainge ndatumwa naamai vangu, saka pandakaenda ikoko foni yangu yakabva yangoita flat. Ndikatombokumbira mukombi yandainge ndiri kuti vazame kundichajisira foni, but yakabva yaramba kuchaja. Ndikabva ndaziva kuti nhasi kana munhu uyu akangondifonera akaona kuti I'm not available apa network kunzvimbo kwacho yainetsa, ndaingoramba ndichingozama kulaita foni iya but ichiramba kuita on. Pandakazokwanisa kuchajisa foni iyoyo ndakangoti yangoita 3%, ndokubva yaita on kuti ndikwanise kumuexplainera kuti kunoku kana ukaona ndisingabatike ndiri kunzvimbo yakati yakati. Ndakabva ndatomuudza kuti kana uchifungidzira kuti ndiri kunyepa, driver izvezvizvi uye kuzonditora. Apa ndainge ndatomunyorera message paWhatsApp, but data parakangoita on mamessages akapinda. Ndakatombosvika pakurasa foni iyoyo pasi. Muning'ina wangu ndiye akazonhonga foni iyoyo akati, sisi, foni yenyu iyi yamuri kurasa inokwanisa kungonhongwa nembavha. Ainge andiudza mashoko ekuti I know kuti kwauri ikoko wakatovhura mazikumbo ako iwawo. Izvezvizvi I know, I can picture you kuti nezvauri kurasa hunhu kwaunoita utori muloji, zvimwe kuda wakatokotamiswa neumwe murume, but chandiri kungoda chete ndechekuti undidzosere foni yangu, because the cost of that phone is another man's 6 months salary. Can you afford foni iyoyo yandakakutengera? But out of love ndakakutengera foni iyoyo. Now
ndiyo yawakushandisa kuti unge uchiita chihure, going all over the place, uchipinzwa mumaloji nevarume vakasiyana siyana. Ndakachema, ndakangomira, vanhu vakangoramba vakanditarisa vachifungidzira kuti maybe ndainge ndareceiva shoko rerufu. From that day on, moyo wangu wakabva watsemuka zvekuti ndainge ndisisina kana rudo kumukomana uyu. Nemukomana uyu takatanga kudanana ndapedza kunyora form 4 yangu, ndikazosangana naye pabonde when I was in form 5. Ndiye akandibvisa umhandara. Saka pose pandinofunga kuti ndinofanira kunge ndichirambana naye kana ndikafunga kuti ndiye munhu akandibvisa umhandara, ndinobva ndazvibvunza kuti ko kumberi uko kana ndikazororwa neumwe murume achandibvunza kuti ko umhandara hwakaisepi. Dai ndaiva nemwana ndaikwanisa kuexplaina kuti nababa vemwana wangu takasiyana, but now kuti ndingopinda mumarriage mwana handina, umhandara handisisina. Saka ndizvo zvinokonzeresa kuti pose patinorambana ndini zvekare ndinozotanga kumunyengerera. Apa ndava kungonyengerera kuti dai akwanisa kungondiroora sekuvimbisa kwaakandiita nekuvimbisa kwaakaita vabereki vangu. Inini nemunin'ina wemukomana wangu uyu takazotanga kudanana mushure mekunge rimwe zuva mukomana wangu akangosvika pashop asina kana kumbondifonera, zviya zvekungoda kungonditaimira kuti kana mushopu imomo muine makastoma ndinenge ndichiseka here nemakastoma, especially kana vari vanhurume. Ndinoshandawo mune imwe shop inoita zvekutengesa hembe, but ndinongoshanda ndiri one. Saka the previous day ndainge ndatenga ma-earphones aya ebluetooth, ndikasvika nawo kumba ndikaona kuti pama-earphones apa pane one rainge richingoshanda, rimwe racho rairamba kuchaja. So ndakati ndichingosvika pabasa ndokubva ndangoshanda ndikambovhara shop ndikaenda kushop kuya kwandainge ndatenga ma-bluetooth earphones iwawo. Ndichinosvika pashop paya takambotanga kuita nyaya nemukomana anotengesa ma-bluetooth earphone iwawo. Saka mukomana wangu uyu nguva yese iyi ainge akamira somewhere akangotitarisa. Iye aifungidzira kuti tainge tichitoita nyaya dzerudo. Ndokubva adzokera akanondimirira pashop paya pandinotengesera hembe ndiri. Iniwo nekusaziva kuti munhu akatombonditevera kushop kwandainge ndiri ndaenda kuno exchange ma-bluetooth earphones angu. Ndakatongosvikawo ndikati yesi baby. Pandakamuhaga ndakaona kuti munhu angondipawo cold shoulder, ndikabva ndavhura shop iya tikabva tapinda. Saka tava mushop ndakazama kuti ndinge ndichimubata ruoko rwangu kuti ndimupe imwe hagi. Ndainge ndichida kutesta mood yake, but akabva andisundidzira kure uko. Saka paakandisundizira akabva atodzura wig yandainge ndakapfeka ndokubva atonditi izvezvizvi kumura hembe dzangu dzawakapfeka, ndikuda each and everything chandakakutengera including my phone. Akabva andikurira wig akatoisa mune chimwe chiplastic bag. Ndikamuti okay, chitora zvako wig nefoni, but ko hembe ndopfeka dzipe? Akati uchasara uchiita plan. Ndokubva ndaenda kwatinochengetedzera stock at the back of that shop. Ndikabva ndanokurura hembe dzose ndokubva ndamupa. Ndikabva ndati ndokumbirawo kuti ndinge ndichifonera boss vangu so that ndivaudze kuti kunoko handisisina hembe dzekupfeka. Saka mama vandinoshandira, even though vasingagari muno muZimbabwe vanogara kuSouth Africa, vanonzwisisa situation yangu. Ndikabva ndavaisira message paWhatsApp ndikati mama, kunoku ndatorerwa hembe dzose, ndanga ndichikumbirawo kuti ndingotsvaka hembe dzekuti ndiswere ndakapfeka muno mushop. Vakabva vati it is fine. Ndakaswera ndakangopfeka hembe dzemushop imomo. Akanditorera kusvika kupent the whole day ndainge ndakangopfeka tight randakatora mushop imomo, ndokubva abuda akaenda. Saka bamunini anova munin'ina wemukomana wangu uyu akabva apfuura nekushop, akasvika akaona kuti ndainge ndakapfeka function dress because ndinoshanda muboutique. Saka madress anongotengeswa imomo ndeaya ekuti either unoenda nawo kumuchato kana kuti kumadhina. Ndokubva abvunza kuti naigulezi kwakanaka. Apa mumusoro ndainge ndakangopfeka imwe hat yandainge ndangonhongawo muboutique imomo. Ndokubva ndatanga kumurondedzera zvese zvandainge ndaitwa namukoma vake. Akabva ati ndinodzoka gulezi ndokuenda akanotenga dzimwe hembe. Akabva atenga nedhuku akati chisungai dhuku iri amai guru. From that day tainge tava vanhu vekuti each and every night kana ndabva mukutukwa namukoma vake taibva tatanga kungotaura until tazototanga kudanana. Nanhasi mukoma nashi ndiri kungodanana nemukoma nemunin'ina. Now I am undecided because moyo wangu uri kunzwa kuti
munin'ina ndiye wandinoda but mukoma ndivo vari kuda kundiroora. I'm so confused kuti ndoita sei. Mumadiscussions andiri kuita nemunin'ina wemukomana wangu, iye ari kuti Blaz ndava kutova papressure yekuti vange vachikuroorai. Kana mukaroorwa, just promise me kuti relationship yedu iyi icharamba ichingoenderera mberi. Iye ari kuti anokwanisa kugara ari single as long as achingoziva kuti inini naye tichange tichingodanana. Kunyange panhau yemwana akati kana mukapinda mumarriage tinotanga taita mwana tose. Mukoma kana mukazovapawo vana zvinenge zvangovawo zviya zvekuzongosimbisa imba, but vana vazhinji tinofanira kunge tichiita tiri two. Please advise me mukoma nashi kuti ndoita sei. Should I just walk away from this relationship? But nenguva yandatambisirwa namukoma vacho, it has been a long time. Uyu munin'ina wemukomana wangu takangosiyana ne1 year. Iye ane 27, inini ndine 28, bhodhi vacho vane 33 years. Please help me mukoma nashi before I make a wrong move. Kuti ndinge ndichiudza vabereki vangu kuti I don't want to go ahead with this marriage panoti netsei, nekuti kana vari sababa vangu motikari yavanoshandisa vakatongopiwa as a gift nevabereki vemukomana wangu uyu. Please ndiposterewo nyaya yangu mukoma nashi, ndichange ndichitevererawo mucomment section. Vidare, that is a message yandakareceiva ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Nyaya iyi ine makuva mukati, but please let us talk about it in the comment section. I'll be back with another episode.